Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Regai tisangane nhasi chiri chipiri 2 September 2025. Tinoda kutenda Mwari nekuti ndivo vanotitendera kuti tive tiri vapenyu. Hapana chinochinja. Isu tiri maZimbabweans. Uye nyika yedu inyika yatakapihwa naMwari kuti ive nyika ichachengeta isu nezvizukuru zvedu. Semapuirwe ayakaita kuti ichengetedze madzibaba nesu tiri pano. Mweya wangu unondiudza kuti tataura zvakwana. I had a very strong conviction nezuro kuti kutaura kwatakaita, kutaura kwakaita Comrade Geza, kutaura kwakaitwa na General Chiwenga, ndinoona sekuti zvinhu zvese zvasvika palevel yekuti whatever was important to move the Zimbabweans, it was given to you. Makaudzwa mashoko makuru. General Chiwenga vakakutaurirai kuti 18 years vange vave commander wehondo vachitungamirira vanhu. Makaudzwa kuti mukaona system inokonzera kuti vashoma vaite mari, vazhinji vachinonga svosve nemuromo, asi vari muzita rinonzi business, munyika isina currency, munyika isina a functioning system yebhengi inogona kuchengeta mari yevanhu, munyika isina mabasa, but moita a multi-millionaire or billionaire achioperate achiti iye is a businessman. Vakakuudzai kuti kuhondo taizviti zvigananda. Makapiwa listi yemacartel individuals, yemacartel members vanooperata nesystem iri kubira nyika. Tikauya tanzwa kuti mazita amakapiwa haana kukwana. Ini pano ndakakuudzai kuti chinonzi system ndechimwe chevavengi uye ndo chinoshandirwa nezvigananda. Ndo pandakauya nestatement yandakakuudzai ndichiti the biggest enemy is the system and the one who defend that system. Ndini pano ndakauya ndichitaura nyaya iyoyo. Ndakakuzivisai kuti zvigananda zvine mahandlers, ndo mabeneficiaries of this system iri kulutira nyika. Ndakakuudzai kuti mugozowana mari inenge ichibuda mumba memunhu ichigara mubriefcase inenge iine akauya nayo. Ndikakuzivisai kuti hakuna chakakosha kuti munhu anova extreme rich zvekufambira mudenga, road ichiuraya vanhu every day. Nhau iripo ndeyekuti the diplomatic system iripo yakagadzirwa nesystem for intertrade of the cartel members, ndio iri kukonzera kuti zvicherwa zvedu zvibude. Ndosaka muchinzwa kuti ukaita diplomatic passport nhasi, mumabhodha avo avakatipa hausechwe, mumaroadblock avo avanoita haumiswe, nekuda kwekuti you are a diplomatic man, therefore hautenderwe kuti umiswe. Zvinoita kuti pavane a free flow of the looting. Tikakuudzai kuti ivo vakapihwa diplomatic passports iwayo ndo vamwe vari kusmagla zvinhu
zvichibuda zvichienda, asi the beneficiary of all these shenanigans ndiye munhu ari kuita kuti nyika yedu ive pairi. Takakuzivisai zvakare tikati maChina ari kupusha an agenda of growing their economy on the expense yevana veZimbabwe and Africa. Tikati kubva zvatange takapambwa nevapambe pfumi, mainly from the western side, takaita dambudziko rekuti takatora nyika dzedu nehondo. Hondo iyoyo yakanga iri a revolution iyi yaifanirwa kudai yakatipa simba rezvematongerwo enyika, ropedza rotipa simba pakukontrola hupfumi, togadzira hukama hwekutenga nekutengeserana, asi huine mapolicies anokonzera kuti zvisiye nhaka, nekuda kwekuti chakakonzera pakutanga kuti mupambe pfumi abve kunyika yake achiuya kuno inyaya yekuti Mwari vakaropafadza Africa nezvicherwa zvavanoda kuti vagone kugadzira zvavanogadzira nazvo. Ndo zvinosanganisirawo maring, ndo zvinosanganisira pfuti, ndo zvinosanganisira simbi dzavanogadzirisa mota, ndo zvinosanganisira aluminium yamunoona, everything zvine chekuita nekusimudzirwa kana kuti kusimbisa the trade and economy neproduction. Chese ichocho chatinoti raw materials anobva kuAfrica. Ndo zvavakange vachida pavakauya vachiti tiri vavhimi, tiri kutsvaga mhuka, tiri kuita zvekufamba nekuscouta nyika, vachizotanga kudzimika mureza kuti takolonizwa. Ndo chete chakange chichidiwa kuti vagone kuwana zvavanoda in Africa through exploitation. Asi hondo yechimurenga yasimuka, vakazoona kuti vanhu vamuka uye vapanduka. Naizvozvo vakafunga kuti ngatipedzei nyaya yehondo nenegotiation. Ndosaka muchinzwa kuti Zimbabwe haina kuhwina hondo. Nyaya yeZimbabwe, the ceasefire, yakanga iri a result of the negotiation. Asi mukaitora moitarisa, muchaona kuti unilateral declaration of independence yakaitwa na Ian Smith yakanga iri rebellion to the Britain, yakazokonzera kuti even the queen was against them. So Zimbabwe yakabatsirwa kurwa hondo nemaBritish. Tichizonopedza tiri kuBritain tichi negotiata paLancaster House, ndo yakanzi ndo neutral ground. Hondo yairwirwa muZimbabwe, wairwisa hondo mutema munyika yake, waitonga nyika yavatema murungu, asi the neutral ground ikaita Britain, tikaenda kuLancaster House. Tobva tatanga kunonegotiata ikoko. Ndakati inini I have a strong conviction yekuti this negotiation yakabvumirwana mumaterms asiri iwo. Ndikapa example yekuti kudai takange tiri mumaterms edu hazvaifanirwa kuitika zvazviri kuita. Zvakuita sekuti takaita muchena akauya kuzotora mutema ndokumugadzika pachituru chake, kuti zvaaimboita iye akagara pachituru zvinge zvichiitwa nemutema, nekuda kwekuti nyaya yaingoitika munguva yevarungu ndeyekutora maminerals edu vobva vaendesa, nyika ichitorwadziwa. Asi zvaitotaridza kuti zvatova nani, nekuti aigona kugadzira road inobuda nayo maminerals, aigona kuvaka airport inobuda nayo vanhu nekupinda nayo vanhu vetourism, aigona kugadzira chipatara chekuti varwere vanenge vachivashandira muforced labor march vakarwara vanogona kuwanikwa vachichengetedzwa nekurapwa. Ndosaka takanga tiine functioning system, nekuda kwekuti moyo wekuti Zimbabwe ndatora inyika yangu wakanga wakura mavari. Ndakataura mumastatements angu mhuri yeZimbabwe, ndikakuudzai kuti pane upfumi hwako ndo pane moyo wako. Ndikati tarisai maleaders edu atinawo
mabillionaires ese nevanozviti vane mari. Ndikataura statement inoti nhamo yenyika inogona kutonga nhamo yemupfumi, nekuti urombo hweZimbabwe hwakutokonzera kuti chero nevapfumi varegedze kufara neupfumi hwavo munyika iyoyo, nekuti nyika haina capacity yekuchengeta vanhu. Ndakazvitaura zvinhu izvozvo. Asi ndikati vatarisei vane mari vanodziisa kuAmerica, vanodziisa kuBritain, vanodziisa kuGermany, vanodziisa kwese kunana Australia, ndo kwavanoisa mari dzavo ikoko. Vanochengetedza mari yavo kuma-Western forces. Ndikakuudzai ndikati mari idzodzo ndau dzakushandiswa kuti vakontroliwe. Nanhasi mukataura naPresident Mnangagwa kuti President Mnangagwa tofreeza ma-accounts enyu offshore accounts, including the former President Robert Mugabe. Every time pavaida kutora a move ine chekuita nekusimudzira nyika, vaingouzwa nyaya kuti tokutorera zvauinazvo ku-offshore, tokufreezera ma-accounts. They are bound to behave. Smart colonization. Ndakazvitaura zvese izvozvo. Ndikati inini, there is a military force behind exploitation iri kuitika muAfrica, including Zimbabwe is also a victim. Takazvibudisa pachena. Tange tichikuisai paposition yekurwa, ndo zvataifungidzira, nekuda kwekuti generation yatiinayo ikange yakabatana nekutaurirana matambudziko enyika, tinofanirwa kutenderana kuti toita sei. Takakuudzai kuti China iri kuvaka upfumi hwenyika kuti igone kukombita neRussia pakusimuka kweBRICS. Iri kuda kutora simba kubva kuUS dollar. Saka Africa zhinji nyika dzacho dzakaenda pama-sanctions nekuti they are becoming so resistant to the Western dictates, ma-ex-colonizers. Takazvitaura zvinhu izvozvo. Tange tichikuzivisai kuti muone zviri kufamba sei. Tange tichikuzivisai zvinhu izvozvo nekuda kwekuti taida kuti muende muposition yekudefenda. Tikakupai yatakati signal number 3 ndo raiva donzvo. Tapedza kukuzivisai nezvinonzi common purpose after unity. Ndini ndakataura mashoko iwayo, saka ndinogona kumadzokorora. Takati mukabatana sevana veZimbabwe, mukaudzana matambudziko enyika, mumaziva munofanirwa kudevelopa inonzi unity of purpose. Tikakupai signal yechitatu yatakange tichiintroduce inonzi unity of purpose. Unity of purpose iyo yaiti defend the national resources to protect the future. Ndakaunza signal iyoyo, ndakange ndapedza kutaura nemi ndichiti we are on the phase 2 of the revolution where we are fighting for the economy. Iri focused panyaya yekusimudzirwa kwevana veZimbabwe mune zveupfumi yatinoti nechirungu economic emancipation to the black person. Tikataura tikati isu, I went on to speak mashoko anorwadza. Ndakati inini mashandiro ari kuita hurumende yedu iri kuita senge a puppetry government isingagone kutora matanho anounza shanduko mune zvekuvakwa kweupfumi hwevanhu. Ndosaka muchidzikisirwa kusvika palevel yekuti nguva yamunenge muchida kuvhota kuti muise a rubber stamp to qualify them to be accepted as a democratic government in the international community, vanotendera kuti kuve nemapato anopikisa morohwa kuti munovhotera bato iri. Kana dai kuri kuti vaiita zvinhu zvavo zvisina anopikisa, zvingadai here hama dzangu tisingangotaure kuti ZANU-PF haipikiswe? Anombokonzera kuti itai bato rinopikisa zvinozodzoka zvokurovesai ndiani?
iyeye ndiye atanga tichitaura ndiye the handler, nekuti kana katatatenderana muZimbabwe kuti hatipikisani, hazvina reason yekuti tigadzire mapato anopikisa topedza tozoteverera vanhu tichiuraya kudai tiine malong sleeve short sleeve atinawo, nevamwe vakafanana naMboneni Ncube, vana Mo Blessing Ali vakaurawa nekubhomba kwatiri kuita maissues. Nyaya iripo ndeyekuti tiri kurwira chituru. Takakuudzai tikati the political drive yatiinayo muZimbabwe. Ndiri kuita recap messages atakakupai kuti muone kuti kana tichiti zvese zvaidiwa takazvikavha kuita kuti muzvinzwisise. Takataura tikati the economic drive yatiinayo muZimbabwe, the political drive, iri focused pa regime change agenda, but haisiri nyaya yakatangwa nesu. After the cosmetic approach to recover the economy yakanga yambobetrayiwa paLangster House, inosanganisira kutora ivhu inova ndiyo reason yakapinza vanhu muhondo, kwavakanotengesa vakazodzoka vaine simba rezvematongerwo enyika nemaoffices vasina ivhu rakanga richirwira macomrades, zvakonzera izvo kuti macomrades vachibva kuhondo havana chimwe chinhu chavakawana kusvikira paya pavakazotombonyaradzwa vakuita noise nema50,000 paya. Inyaya yekuti vakanga vatengesa simba rezveupfumi, asi pavakazotanga kumuvha a step forward kutora upfumi pavakati ngatichiita land reform yavasina kuita nekuplana, asi nekuda kwokuti vakaona kuti pane an initiative yakuitwa ne-the westerners to create an alternative government vachishandisa economy. Makamunzwa Mugabe aizvitaura kuti Tsvangirai anoshandiswa nevarungu anoda kukutorera ivhu. Ndiyo the manifesto yakapa the support to MDC nekuda kwokuti ZANU-PF yaifanirwa kunga yakaita zvinhu izvozvo muna 1981, but havana, vakazonobvuma willing buyer willing seller yekuti ivo vainyatsoziva kuti hazvishandi, asi nekuda kuti vanga vari mumaoffices. Dambudziko iroro takakuudzai tikati takadefenda power for a long time, tikasiya nhau dzedevelopment. Ndosaka muchiona kuti it's all about the power, it's all about the pasinai, it's all kubva kutanga tichitanga pasina Muzorewa, pasina Morgan Tsvangirai, pasina nhingi inhau dzepower. Ndikati ndo zvakonzera kuti nyika yenyu vana veZimbabwe ive iri pairi. Saka ngatimbochinjai the focus of the political drive titarise ku-economic development uko, kuitawo kuti vabereki vanogara mavanogara vawane ambulance, vachifamba mumarodhi akagadzirwa, vachiendawo muchipatara chine mishonga, vachishandisawo mabhengi kuti vawane zvimapenjeni zvemari dzavakashandira zvisina nharo. Takanga takazvitaura zvese izvi taita kuti tikuzivisei, asi tasvika palevel yanda kuchikutaurirai kuti maChina vatora Zimbabwe yese as of now. And when we are sitting on this, if we don't resolve it, then we have to give up as the Zimbabweans. Hakusina chimwe chatakuudzai futi imimi vana veZimbabwe. Hakusina. There is nothing we are going to tell you ever better than what we told you. We covered everything. Zvava kwamuri muri yeZimbabwe kuti moregedza maChina chiita zvari kuita, kana kuti you rise up as the Zimbabweans, coordinate around your places and start fighting to defend for your resources, to protect your future. Takapedza zvese zvataifanirwa kunga takakuudzai. Kana mabvumira maChina kuti vashande munzvimbo menyu vasingaiti social corporate responsibility yekukugadziraiwo road imomo, vasingaiti social corporate responsibility yekuti vakuisirei chipatara imomo, vasingagadzire social responsibility yekuona nherera dzinorarama sei, vasingagone kugadzira a local job for local people imomo munzvimbo menyu, vasinga prioritize imimi sevana vari kurarama munzvimbo idzodzo kuti vakupei chikoro as an initiative yekukudzidzisai nemaresources anowanika munyika menyu. Kana mafunga kuti hamukwanisi kuvhara macompanies iwayo, moda kungosiya zvinhu zvichiitika muchifungidzira kuti masoja vachabuda mubaraki
votanga kuzokufaitirai imimi makangogara. Zviri kukonzera kuti nanhasi mumwe munhu akamuka achikunyeperai kuti I have got power to go and kill the president. Munoita flock into such a point yokuti even million people can just follow a page simply because muri kutsvaga a savior. Hakuna chimwe chamuchazowana. Regard yourself sevanhu vaita give up to the nation. Kana mukasagona kumisa macompanies ema-Chinese in your immediate communities, takataura tikati coordinate, ndo zvatakatotaura izvozvo, takatopedza. Because zvirimo muconstitution yedu kuti kana maChina vachishanda chero varungu kana maGermany vachioperata, they are bound to develop the immediate community. Asi mombe dzenyu ndo dziri kuwa dzichifira mumagoronga, dzorerai mombe muri kutadza kudzitora, nemakomba ari kusiiwa akavhurwa, environmental damage. Hove dzenyu dziri kuiswa mvura inopisa nemachemicals mumadhamu. Boterekwa rapera. Isusu tichingoti pamberi nerevolution, pamberi nerevolution. Kana mukasa-coordinata, kana tikasa-coordinata semaZimbabweans and start making a move towards kuti hakuna company ichaoperata muno kana environment yemuno isina kudevelopwa. Kana mapurisa nemasoja vari vavengi vevana veZimbabwe vanouya vachifura vanhu vari kurwira kuti hazviiti kuti tirarame upenyu hunorwadza asi tiri mumadiamonds, pamusoro pemadiamonds, achitorwa nevana vedzimwe nyika. It is our duty to defend for our nation. Tisambonetseka kuswera tichichemera kubvisana negovernment, because ndo pane dambudziko. Vakadzidza zvisingaiti, munoudzwana treason nezvimwe zvese. Takakuudzai zvekuita and tapedza. If you can't stop what is going on in Zimbabwe right now, let us never speak about anything. Ngatichivhara magroups tonyarara. If you don't want to fight for your own resources, tinotenderwa semaZimbabweans kuvhara maChinese ese. Tinotenderwa. Izvozvo zviri muconstitution totenderwa. If there is no corporate social responsibility, social corporate responsibility munzvimbo iyoyo, we are allowed to fight, and we are going to fight. But we are not fighting to remove the government. The government is going to be removed democratically because it's the system iri kushanda munyika iyoyo. Kana tichida, let us go for a landslide victory. We have a massive voter registration tobva tabvisa hurumende yedu nenzira idzodzo. Kana tikabirwa, we defend our vote using our constitutional mandate yatinayo. As of now, we have got immediate issues to deal with, to stop the massive looting irikiitika munyika. If we don't defend, we don't defend. Saka musati tatiudza nenyaya dzema signal takupai, endai munodefenda upfumi hwenyika kuti muchengetedze upenyu hwemangwana. Kana ukaona zviri kuitika munzvimbo mako usina chauri kuita, you have to know kuti you are failing your generation. Tichangotaurawo zvokungotaura zviya tichikuudzai kuti taiso, ndo zvatichangoita. Toda kutenda maambassadors vakanga vachidhila nema money changers. Takaona kuti vazhinji vachi vaikoparata. We have got videos atanga tichipiwa. Unfortunately ane mafaces evanhu. It is going to compromise the safety evanhu in terms of knowing the places. Obviously it was a man for immediate place. Saka obviously kana wakanga uchindishuta, ndinogona kungovingwa ndikanzi ndiana yekushuta pano, vanhu vakaita dambudziko. We have got a number of people vakaripota zvakanaka zvakaitika. Thank you so much. Money changers mazhinji vanga vachitenderana nemaambassadors edu, zvinhu zvakanaka. Joinai revolution. The next thing tiri kuenda kumahwindi, vamaambassadors vachiita basa.
Mwari vachitiitira zvakanaka. Takaona kuti vana veZimbabwe, they are quick to understand, and we still remember kuti one of the days tinewo zvatakaita. Toda kutenda iwo maambassadors acho ese from 36 constituencies vakaita zvinoshamisa. Takafara kudzimwe nzvimbo dzatanga tichiona mareports aungatozive kuti kune vanhu. Ndo zvega zvatinogona kuita, but we need a massive organization yekuti tipushe the agenda of the national development. Government yedu haigoni kutirwisira kuti tiri kurwira upenyu hwedu. Saka youth takapedza. Ndo mashoko andanga ndichida kungokuudza inasi.